Ninjameni bosi chirando vakapa vakaziya mukono ukakuwara ngora. 21 December yanga iri weekend 2023 ndinakulewa ndeti pana sem mire pastation papi pacho pakazofamba satani pakashuta firimu munhu anga tofiremo pachiti ninja muzandomu shuwira dainda tofira akatenga mechi kutyora mutemo wekuchechi kusimudza musindo parengi yakazonopera kukoti inzonzwe ndakachemwa tsenda maboisi hafanzi kugogodza pachitokisi vachipopota zvekupera voisi komani havangatange noisi pakasvutofirimu mumwe munhu angatofiremo vachiti ninja muzandomu shuwira daindatofiramo ngori nyaya yekuti ndakasungwa boma washo handina kupenga zimu wangu usatengwa chirandu ndokutemba semusungwa ndangoita zviripo zemakonzo tochigwira makoko pakaipapa dzakasimuka mhepo zekuru ndota ndongonzitirepo pakasvutofirimu mumwe munhu angatofiremo vachiti ninja muzandomu shuwira daindatofiramo sofasenza ndimenyikisi vazorisori mudzimu yatinyikisi kundiendesa kumandikisi kuti ndibude 26 handimwete ndivhenekere pandinoenda kujekerere kune vasingade ndibudirire vanoda ndifire mjere pakasvutofirimu mumwe munhu angatofiremo vachiti ninja muzandomu shuwira daindatofirakatenga mechi kutyora mutemo wekuchechi kusimudza musindo parengi yakazonopera kukoti inzonzwe ndakachemwa tsenda maboisi hafanzi kugogodza pachitokisi vachipopota zvekupera voisi komani havangatange noisi.